Welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera back again achinyomba maZimbabweans maititi nevese vari kumirana maJeremiah vachidedza kuti makapusa too much maZimbabwe. Inzwai side of story revakomana ava aya maititi maJeremiah mahori. Unoziva kuti maZimbabweans sometimes unonyatsoona kuti hameno kuti hudofu hudzumudzumu kana kuti chirudzi. Indaisa post yangu ndikati tiri kupa vakomanawo platform tinzwewo side ravo. Munyaya dzese pane side remumwe munhu we1 koita side remunhu 2 kozoita the truth. No one is a saint. Vakomana vaya havasi masaint, maJeremiah havasi masaint. Inini pa platform pangu I have the right to give platform to anyone. Ndikuona mamwe madofa achiti nekuti nyaya yazopindwa nakamuchacha chichichi ina ndine kuti nyaya yapindirwa nani ndoshandisa common sense dzangu ndotaura mafungiro angu nemaonero angu. Saka anenge asingabvumirani nemaonero angu ibva papeji pangu donza mukongonyini wako uinde samwe kune zvaunobvumirana nazvo. Mazvinzwaka nemi mabonga ibvai papeji pangu ibvai pa platform pangu vakomana ndiri kutozova pa platform uchida usingadi. Because no one is a saint. Panyaya dzese kuno uko island tinotoziva vanhu vakawanda stereki vakapinda mumajeri nenyaya dzekuti vanga vasina kumborepa asi vanga vatadza kunzwisisana kana kuti vadhumanisa. Saka munyaya dzese handisi kuti mai ava vari kunyepa because ndandisipo ndakataura common sense dzangu kuti ini maonero angu nyaya iyi inenge ine kakubikira but inini ndogona kunge ndiri right ndogona kunge ndiri wrong. Mofanirwa kudzidza Saka tingati Zimbabwe yese yongonzi just because munhu abuda akataura akanareta story yake vamwe havachakwanisi kunzi vapuhwe kuplatform yekuti vanarete. Kana usingabvumirani nepost yangu yekuti vakomana vari kuuya kuzonareta side ravo rezvakaitika puma satani hamba. Unondiudza kuti une mwana musikana hameno uri kusapota zvinhu izvozvo. Ndine mwana futi mukomana Brandon anogona kungoita victim yekunyeperwa after adhumanisa kana kuti vatadza kuirana or whatever the case is. That's why there is two sides of every story. Pane chokwadi ndo side number 3 pozoita side remukadzi poita side remurume. Saka asingadi ngaaende ende asingabvumirani nepfungwa dzangu ngaagara akadaro. Ini pfungwa dzangu dziri kuramba dzakamira ipapo pekuti nyaya ine kakubikirwa mukati. Asingadi ngaaende anokisa mukosho wamai vake. Naika amupakuri zviri fair. Dei vakomana ava vakabuda vachiti ndarepwa namaJeremiah maisamboita zvese zvamuri kuita izvi. Munongwarira paduri sehuku. Rape iri sensitive yes but kune macases ekuti vanhu vanonyeperana kuti ndarepwa iye asina kurepwa nekuti vanenge vaburana. Hapana ari kuramba kuti nyaya rape iri sensitive. Tese titori nema victim rape vamwe titori ma victim rape futi. But hatingangoti nekuti munhu kana abuda akati ndarepewa tobva tati tese ngatibvumiranei nazvo. Tiri kuti toda kunzwa side remu shoma zvinzwira mega zvachitaurwa naKeti Masomera trying to justify herself. Ari kudedzera kuti iye maZimbabweans makapusa sei muchingoti kana mukanzwa side of story remunhu wani makutobhilivha makutobvuma. Pamwe maJeremiah vagara imbavha itsotsi hapana zvakadaro. maJeremiah vakangofanana namaititi matsotsi kupedzisira mahore iwayaya. Saka imimi musangoti ava vakomana kana vachinzi vakavabata chibharo makutobvuma chii chakadaro chinenge ngozi. So guys handizii tinoti kudini nazvo asi ndonyaya iripo. maititiwo nayo vane vachipindirawo vari divi ravo naKeti achipindira ari divi rake but nongoziva mega kuti Keti content yake most of the time kana ichitaura nezvamaititi inotomuitira. Thank you so much.